makadima Zimbabwe kwese kwamuri. Kwese kwamuri muri muri sei. Ndoda kuti muzive kwatave. Nevana. Zvino ndiri kuterera chaizvo zvekutaura vamwe venyu kwese kwamuri kutaura ndiri kutererawo. Ndirikunzwa vamwenyu ari kutaura kuti hanzi ane akaita 2.2 million votes. Ndati ndikudzokererei vamwe venyu mukati menyumo vari kutaura kuti akaita 2.2 million votes. Hadzisi dzake. Ndakagara ndakutaurirai tarisai mavhidhiyo angu kumashure. Hadzisi dzake ikomandi vote. Ya akaita nayo achifosa vanhu hadzisi dzake haawani 2 million haasiri yepuresidhendi anowana 2 million ndo zvaari kutyaka izvozvo ndo zvaari kurambira kuti nyika ifambe mberi kuitwe maelection ari free and fair haawani 2 million anoiwana kupi kwacho. Ikomandi voti yokutyidzira vabereki vese vari mumamisha. Ndozvavakaita negrupu chavo chinonzi fazi musakanganwe vanhu. Kune vavo vari kutakaita 2.2 million votes ndati haisi type yacho inowana ma 2.2 million votes. Ndizve komandi zvekumanikidza vanhu vasade. Vanhu vaneta nenhamo vasade. Ndozvamuri kuita kamese chigrupu chenyu mese nana mangwana. Mangwana iwo kagara kuEngland iwo unonyatsozviziva iwo kuti zvatiri kuita zvakaipa but hausina kucheuka. Zvinhu zvamuri kuita zvakaipa zvekurambwa nepasi rese izvi. Muchitora nyika kuenda kwaanagration kumhanyira kunoita anagration chichi. Alright. Yende panyaya chitarisei zvakuitika pamhiri perukova mapinza mumwenyu munyatwa izvo zvichitaura soari kubvunzwa kunzi iwewe pakati pevanhu vese chii chawaendera kuinauguration ya dictator titaurire iwe ndandionzira yoda kutora nhai yezano pf. Ndo mubvunzo yaari kubvunzwa tichitaura kudai. Kana zviri clean, ari kubvunzirwe mubvunzo iyoyo nevanhu vake maSouth Africans. Iye Ramaphosa iye. Kana zviri clean sekutaura kwauri kuita iwe Emerson kuti ndaasi ndichazoita president wevanhu vese. Wozozvitaura nhasi. Ko vanasikara vari kupi? Ko vanagarivhuma vari kupi? Uri kuzvitaura just because yekuti wabaerection ndozvaunoda kukavhaka izvi wabaerection zviri kuzikanwa nepasi rose hapana hapana rumbofaka respecta yo as a president hausi ndo zvinhu zvamunofanira kuziva imomo muchigavhumendi menyu imomo mumatsotsi menyu imomo zvese zvamuri kuita zvechicriminal izvi hazvina kwazvinoendesa nyika. Hazvisiri izvo zvichaita kuti mwana wezimbabwe adzoke kwaari kubatwa senhapwawo. Muri vanhu vakaita sei musingazwe tsitsimi kuti nyika iende pajustice panofarirwa nemunhu wese nyika ine vanhu vari kugotwa sechibage kusouth africa. Vanhu vangani vakafira kusouth africa zvondorinonapera ya. Chii chikonzero chiri kuita kuti mazimbabwenza anofira kunyika isiri yavo. Ndidzodzika politics idzi. Ndidzo dzipolitics dati kana uri muzimbabwe svinurai maziso kuti why vamwe vedu vaakuperera mumaforeign countries chikonzero chii ndivavava ana mangwana nana charamba neriro dofo runonzi mutsvangwa dai kurunzi unosangana nemustreet nokukutura chet hakuna kumboterera zvinotaurwa neuyu anonzi mutsvangwa uyu
Anotaura kunge baba wake ndo wakatunda Zimbabwe. Bloody shit. Who are you iwewe? Nika ine vanhu vari kufa muma foreign countries aunyari wakaita sei. Putse. Zvese zvamuri kuita zvese izvi. Kana zviri genuine wa zviri kukondemwa. Amuzvibvunze makaita sei imi matsotsini. Munoti nyika ende kupi iyoyi? Munoti ende kupi nezvinhu zvechitsotsi zvisina mwana anobenefita? Vanhu vese vachiperera kufa mumaforeign countries. Muchizvidhikira kuti muri mapresident pakudii? Wakawina hakuna ani iwe Amazon. Wakawina hakuna aniko. Ndiyani wakadya apa? Ndiyani wakadya? Taurira nyika ndiyani wakadya? Zvechitsotsi zvinobvira ku by-election achitanga kusvika papedzisira zviri zvechitsotsi zvega zvega zvega. Zvekumanikidza 90% yepopulation haidi nezvako. Hakuna ndi nezvako evanhu vanoita nezvako izvi. Unofanira kutaurira vanhu chete zuva rauri kuenda. Nhasi uno ndoanotaurira vanhu kuti hanzi ndiri president inini wevanhu vese iwe. Ana ngari kubvuma vari kupi? Vana Jobs gari vari kupi? Wakutora izvi because ukutorwa pasireza kunzi wakadefeatwa wakajiwa iyo shamu election yacho iyoyo wakajiwa zvakadaro. You are not the president of Zimbabwe. Footsack man, get away.